Adiko atizva. Muwadiro. Yomkwasha. Natezva makwirwa dali nemkwasha ka. Hanzi mukurambira akadzi ake pakwenyu. Anoti marakuta sei akadzi ake ndehanzvadzi yenyu kai. Mama zviitwe sei? Zvii zvinhu zvamuri kushuvira kuti zviitwe nomukwasha? Zvachema mukwasha kudai mhuri yaita iyi. Haisi hatina kurambira mukadzi wake. Wati takaramba uno wake. Ndo takaramba kuti kana mukwasha achiuya pamba. Saka miri ndikakumbira kuti anomira here pamukova achikupedza nemukadzi wake isi tiripa. Anenge ambowire pamba pedu. Anenge awira mukadzi wake. Kwanenge achitsvage chii kumba kwenyu mukadzi wake? Anobva kumba kwake. Achidei? Achida mudzimai wake. Mukadzi wake anenge achidei kumba kwenyu? Handizivi kuti mukadzi kana achibva kumba kwake iyepo akamutora kumba kwedu kusina permission oenda kumba kwake. Osvikaonesa nomudzimai wake ikweyo osvika mwana wedu oyopotera kumba. Hapana panekadzinge mwana kumba. Ane nhau. Andiitidzi. Ungatsanangura here trust nyaya yakapedza kunoda. Tsanangura uchitaurisa kuti zvinzwe pamusoro wedai pamusoro yemama. in short ndofunga ndakarwarwa nomukadzi gore rapera kuna Joni achimba ruoko. Ndarwarwa nomukadzi ndakapona ndikavazivisa. Amai vanondiwa vanobereka mudzimai wangu amaizvara vangu ndobva vazouya rimwe remazuva ndobva vati wakasvika infect kuna baba ndobva vati shachi ndikukumbira kuti muroora wenyu ndambonofamba naye kuti ari kurwara. Baba ndobva vatidedza vati uya undizvitsvachi maizvara vangu ndobva vatsanangura nawo ndakati no amai hazvina kuipa. Kana mati muda kunofamba nemumwe wangu hazvina kuipa, asi kana maenda kana kwanzi kukudiwa inini munondizivisa sezvo inguva ichiyeva kubasa. Asi ine ndichapota ndichandiona mumwe wangu sikanzi alright aiwa mwanangu hazvina kuipa. Ndikaiti tese tiite tiende. Ndakati anoona semwangu sekuti ari kurwara kuti mufambe naye netsoka nguva ine hazviiti. Chimusiyai inini mangwana nditsvaga mututu ndotenga mafuta ndoita sendoteka. Funga ndakaita sezvinhu pandazotenga kusei wangu. Funga akagara. Pakwana weekend afunga ndatera. Ndatera ndichisvika kuenda ndakasvika ndakaona mumwe wangu. Ndofunga vanhu vandotsanu vanosiyana nawo dzanara. Ndakandita ndakudzokera. Ndatora ndatsanu ndakudzokera kumba. Zvanzi ano. Tsanu pana banda nzvimbo yekuchengetera mukadzi wangu. Itai mutore mhuri yenyu. Ndofunga muri kuona mhuri yenyu yaita seyapora. Zvinoratidza kuti kwanga muri kumba maibatana zvakanaka plus ndinoratidza kuti makafamba nomumwe wenyu. Hatina kana kwatikaenda. Kutsanangura kuti parudo mari yechipatara kana kuti tine kwatikaenda kuchipatara munotogona kubvunza kuti kadhi racho riri kupi. Saka imimi maiwa zviratidza kuti makarapisa mumwe wenyu. Ndofunga ndiri mukufamba nomumwe wangu ndakabvunza kuti inzvo zvitaura ndinotsaka. Saka ndoya ndikutora dii. Sezvo takuda kumhanyira kuti tidzokere chikumo. Mumwe wangu akabva taura kuti kumba ndisudzoka. Ndofunga ndopakatangira dambudziko pano. Ndobva ndaya kumba ndakati pamwe wokuseka. Ndofunga ndakagara chipo che1 week ndobva ndaudza mukoma ndati mukoma inini ndafunga kuti tonotora mumwe wangu kuti patoda kuchaya zvidhina pa ndiwane munhu anoshanda achitengesa kushop because handikwanisi kuti kuzvidhina neuku nouku sezvo yese munhu ari kurwara kuti asvikire kuzvidhina hazviiti. Airwara chii? Airwara ruoko. Zvanzi nomunini wakuona ipapo ita se handi funga takaenda tasvika takazama kukurukura mumwe ndakati kumba handiswira sei handisi kudzoka. Ndofunga ndagara ndakazoenda nasadombo wangu anova ndiye mitimbo. Ndikaita semufuti nyaya iyoyo mwedu akaramba ndobva ndadzoka kumba ndobva ndagara ndobva ndazofonera sekuru kumagunji anova ndiye mwana wasekuru hanzvadzi yamazora wangu. Ndobva auya napayana agiri pachiyambo ndobva vaenda kumba ndobva ndazovaperekedza ndobva vaenda kumba ku21. Vasvika ku21 ndobva varara kwakare kuseni bva tatera. Chimbosvika chakasvika Tsano vanosiyana navo vaiti ano vanatsano inini ndiri kubuda ndinoda kuna manyoka kuru. Saka mimi maita zvakanaka mauya hanya ini takaikurukura ikaita se ikapera kudara musara mutaura nemudzimai wangu. Handi zvadaro takabva tasara shuwa ndobva takurukura
ukabvunza kukanze wangu shwa mauzoka kuti mauzoka kuti ndofunga sekuru akazokumbira kuti anoini tikumbira kuti kuenda nemudzimai wekuproof kwaitatsana wako kuti anotsa sekuru akakambuipa ini mienda ichi ini munoya nawo mangwana ini ndakutisenda kuenda ndofunga mangwana wakabvauya nawo pachakanashamisa pakaya mwangu akaya ndikapesi kuti mumba mamusina kana embeyani angatakura dzese zvadaro ndofunga takagara dzine 3 days ndopana kuti anoshanda isu takwenda kudini iwewe ndikukumbirawo kuti semunhu ari kurwara ruoko akarwara ruoko ungonobvisa kuti tina tiri muground shoma shoma uchekuna isusu tomhanya zvidhina wobva wadzoka kunokumba ubva wavhura kashoko utanga kutengesa akabva ati ainansuda zvokuri mafoja ini nandiri mefoja imi ndimi utori mafoja inini nansugara kana ndokutasi takati pamwewo amenonya dzakabva tatopinda munzira ndokuti dzavana ese takati ano handi kuzvidhina timukufamba kuenda kuzvidhina ndakana kuchoka ndibva ndanobuya nguva tera ndokuya ndobva apisa dzina zvake ndokubva ati ndakuenda kumba ndakati auright makii wangu wasiya kumba zvakanzi aiwa makii ndinawo ndakati auright azvina kuipa enda kumba ndobva audza mwana kamukomana kamukakuru ndichada ndikumba ndichatobva ati aini mama ndichaenda kumba ausara kumba ndobva ati riya ndekumba rinobva aenda naye wasvika kumba ndakazoshamisika kuma pambodzanza kumatutu akashamisika vanhu vachiva kuzvidhina vachida kutenga kuti kukumba kwakavhariwa merichadhora tati ko munhu andi ari kukumba here dzakuma 5 ndopakaziva mai kuti merichadhi vatuma mwana nemakii vachiti enda nopagogo ndakunowacha ndikudzoka nemwana but kusvika izosuwo takunomanyira kuma6 avapo vasati vadzoka ndofunga ndakabva ndageza matopa angu ndobva ndamhanya kunasisa dombo wangu baibe merichadhi avanobvira kusvika panapa zvanzi ano merichadhi andakuwaona nguva ndakabva ndatofona kuna muchembere kutundwa ndakati ano amai mwangu kunogwa kusisina asvika here kuti ndamai kunogwa hakuna patagara nguva dikidiki patafona futi zvakanzi americhadhi avo vari kutosvika panapa mai manje rege ndiwabvunza kuti chii ndifunga uchisvika pai ndakabva ndafona akati ko chii chanetsa naye mwangu zvakanzi ano ini ndakakuudza kudharawo kuti koko handigare handichada nezveko ini ndakuda kugara kupi funga ndagara ndobva ndazosangana naagripa patara patiti anoshamwari nyaya musuwe paipaiwo ndakanzwa mudzima wako akadzorera takaitaura but ukuku manje zvinoratidza kuti sadombo wako iwoyo anenge ari kukurirwa nenyaya iyo iwo wadiwa tsvaga umwe munhu wechikuru angakwanisa kufambisira nyaya dzako ndobva ndaenda kumba ndobva ndaudza baba vakanditi ano imboenda unoona amaskini tokuona amaskini ndobva ndavatsanangurira nhamo yacho ndobva tazoenda nawo amaskini taenda nawo amaskini takasvika ndobva tagara pasi ndobva pasi ndikoti ano vanatsano avapo vari kuvaka paundi ndobva wadedza ndobva vauya tanga kukurukura nawe tichikurukura nawe ndofunga maiguru vanova ndiwo sisi wenzima yavo vakabva kuti anoba mini nyanyi yakanaka but imi mungauye kuzonyengetedza here mukadzi wenyu musina kana dhora ramunaro ndofunga ndakabuda panze nguvayo nevamaskini ndabuda panze nevamaskini nemuzukuru wangu mwana wangozi yangu pandataumana ina namari mari yandinainini $80 kubva tazongoonesa patakati ano semunhu ari kuda mudzimai wake ngatitorichi 75 titisi tumupa kutitorosenda kumbatambu tamupa 75 ndobva pazobuda poende ndakapa mudzimai ndapa mudzimai ehe pamba pana tsano tatakatogara mukicheni tese muchemberi varipo nyaya dzacho dzichitaura zvadaro ndokubva ndazonzi anatsanobva kuti asi tagarawo nyaya dzenyu panapa matisisa basa todokwa hatina kana chatawana ndakati anina ndisina mari kuchudza wamaskini $5 yasara pazichi pa 75 zvandidoko wamaskini bvoenda kugomano anatizara mari yatinaende izvo ndatipe kunoda kuimwa otora mari yanditi zvadaro ndofunga vanhu takukurukura pakazobuda point yekuti avatsano ndo vakati tikunzwa kuti hanza dzedu isususu kwane mumwe mukadzi saka takanzwa kuti ane mombe yaakavimbisa kuti achazopiwa ndakati hongu shuwa mombe iyoyo ndaifanira kuenda kamupa but mombe yanga iri diki mombe iripo
kana muchida ndikwanisa kunjoina atikuda mombe murume mombe ngaite se iwendo kuti mudzimai wako adzoka kumba. Oh, alright. Zvadaro vatsano vanosiyana nawo zvikanzi zvakakodzera kuti mukwasha abhadhira chikafu chakadyiwa nemhuri yake pamadhezi agara. Ndifunga ndakupikisa masikini wakandira anyara ndokutiwo pamwe tibudirire nyaya dzedu dzatikuita sei. Ndifunga ndakabva ndadzoka kumba ndokutsanangurira baba ndomafambira taita masikini kuvatsanangurira baba. Vatsanangurira baba vakati mwanangu hazvina kuipa chakakosha ndechekuti murora adzoke pari pano sezvo taakuenda kumunda kuti mugare mwoko hazvigoni. Chitora mombe yacho iri mumudanga iyo utora saga rechibaga utora 3 mabhaya esiku utora mafuta anditi ekuzora 2 matypes nesipo noripira zvaitwa nevana venyu. ndakura zvinhu zvini ndokubva ndaenda anditi ndaenda ndakasvika shuwa kuseri kumba past 11 papa wamasikini havana kukunda kuenda vanga vaenda kumhanguro anga tsaona dzangu asana nadzo. Ndaenda kuye ndakabva ndamirira Cloud muzukuru mwana wanzadzi yangu ndobva auya ndobvaenda ndobvaona matezera angu ndobvawirirana haashuwa zvinhu taita sei ndazviona chiwirira naye nemudzimai oita musunungura kuti achidzokera kupi kumba kwake chiwirira naye dhete ndofunga mwangu akava takagara kumabhaundi so takagara mumabhaundi paya ndakati anosha unoya rini kumba zvikanzi amene mimi ndakati aini ndikufunga kuti anga musisani kusvika 2 October gori rapera ini ndikufunga kuti uya musi wechipiri because madhezi awagara kunotisa 4 months usipokumba saka uya chipiri iye akati anoenda ndikwanisa kuya chipiri ndokwanisa kuya musi wechifriday musi wa 6 October nekuti machira angu andikasiya kusono 32 ndakati kana zvakadaro zvinoita sei hazvina kuipa ndobva ndadzoka kumba ndifunga friday yakabva yasvika past 6 ndobva ndafona ndakati kona nhasi ausati wasvika kunokumba asi uri murodhi ndikuchungure mwangu akandipindura akati iwe ndakakudza kudhara nezvako handichakuda kana titi kanga mombe yekuteta kana kari kamombe kako yautore kana basa nako adaro ndakabva ndaenda kuna masikini ndakati ndai zvakutaura mwangu ndofunga masikini vakagwatura fonera amai naye amai pane chimwe here chichiri kudiwa kana kuti tisina kubviswa nemukwasha pazvamukati zvatikawirirana zvakanzi ano baba nawenyu yamuri kundiudza handikwanisi kuipindura nedamu yemuridzi awo auriti ndakabva ndafona mwangu zvakanzi aina ndipo kuti wendwani nditori kupungwe chechi zveikoko kwaakangano kana uchitira kamombe kako kakabvisawo yautora anopinda chechi handisi nopinda chechi naye mwanasikana so zvadaro ndofunga igore raperero ndakazomboti mirei nenyaya yebasa plus ndanyatsoona kuti nini ndakaenda kwekwe ndakudzoka kumba mwana wangu anditanga kuchema ndobva ndanyatsoona kuti ndogona kushungurudza mwana ningari kumamhanyira kuma 5 years nemamamusikana ari kuna mai ndobva ndatomira ndakati ndikashungurudza mwana kandimbomira plus inini namai yatisunga pakutaura chako chako kana ukamufonera hamuna chamaitaura chai chinobatika ndobva ndambomira ndofunga ndichikohwa ndakabva ndakontinya kuenda nenyaya dzako ndichizama kunditaura nemwangu but hapana chaibuda. Ndofunga ndakazoenda rimwe zuva kwakare ndaenda kwakare ndaudzwa nemumwe kwasina yangu mwandikarona naye kwakare ndanditi koma kuti amaiguru adzoke kumba maona ndikuita dai mambotura line ravo ndifunga ndakaita saizvozvo ndobva ndatura line takamboita sengandingakukikirisana ndobva ndamukuru ndobva ndatura line ndobva anditi manje kana ufunga kuti unoriwo pena unenyaya password inini kumashonda ndambonza nyenga unyore kuti line rakatengwa nomunhu anonzi Kennedy andimona ndokubva ndatura line iriye ndobva ndaenda kuna Kennedy ndakati Kennedy cha ndakatanga ndambofona infact ndafona ndiri kwatete amai matemani vanovandiwo tete hanzvadzi yani yababa yatezvura vangu ndaenda kwakare chinotsanangurira nawo iyo akati sako ndonawo dziripo futi kuiwo zvatinokuziva ngwani kuti uri mukwasha womusha medu kuye zvabva kupi sure ndafona inini kunet 1 net 1 yakanditi tipone ngrini zita ndibva ndataura zita skanzi line rikuratidza kuti rakarejistwa naKennedy Godel
kuyo ndwani ndibva ndakati ndibva ndazuya kunokumba ndibva ndasangana Kennedy ndibva ndamutsanangura nawe Kennedy akandonyima namba dzechitupa ndibva nditi ndamuti aiwa handisoda namba dzechitupa chandiri kuda inini ndiri kuda date of birth rako ndora ndiri kuda ndibva ndaseva foni ndibva ndazoverify ndibva ndatsvaga namba dzechitupa ndibva ndadziwana ndibva ndafona ndobva ravhurwa ndofunga ndakagara naro chikoche 3 days ndibva ndaona matanga kupinda mameseji mbona anonzi mangirasi tinasha mangirasi parikugara ku20 matanga kupinda mameseji atinasha mangirasi achiti chii aiti yekutanga yakati ndepsha kuenda wakazondogara panze ko wakandi blacklist sei ndofunga nguva ndakatanga kupindura nene mameseji handiti ndakatanga kupindura nene mameseji ndobva ndazofona ndobva ndatsvaga munhu wekuti adaire foni wechikadzi ndobva atanga kutaura achiti ndiri kuuya ikoko kumanheru ndoyanguvaye ukazive ndobva atano ameniwo nguva nguva zvaka ndiri kuya kumapastisera dzemanheru aifana kuendera ku21 aitofana kuenda ku21 ndofana ndobva ndataka foni ipo ndaitorekodha zvokuti mameseji yavo ndinawo marekodhi je ndandikazobvisa kozi ndakazoflasha foni asi mameseji ndinawo zvadaro ndakabva ndaudza sadombo wangu ndobva tapinda munzira ndokuenda ku20 ndokunoona tinachi ndokumubvunza nyaya akangoiramba zvemanga so ana mai mocheresa wangu aripo mukadzi wakati tinachi aripo akatomudza kuti wabatwa nemhosva baiwa handizvo hana kuzvisa mupfungwa sekundaita mhuri yangu ndobva ndafonerawo ndakamuudza uyo asi chaakakwanisa kutaura akati ko wadiwa enda kudare kwamama ndochaakataura ndobva ndamuti aina handikwanisa kuenda kudare kwamama ini chandikuda ndichikuti wodzoka kupi kumba nenyaya yekuti idzi nyaya idzi handinyaumboona dzo kanyatsokwana iwodzoka kupi kumba handiti ndofunga ndamufona nelaini iroro first day ndikamufona nelaini chaakatanga kundiudza uyo kana kuti kuvhunduka here akandiudza akandibati chati murume wangu nyerepo ndeyekuti inini mweyo uchina uri kuita kuti titadze kudzoka kumba tadii tambofamba taona kuti chii chiri kuitika ndofunga ndakabva ndamuti kuti wofamba uri koko hazviiti ngatifambei tese kana ari mukadzi ari kunokumba akakuhwarisa tozviona papi ipapo tofamba tese 3 kutoti tifambe 1 uyo akaramba akati kuita hazviiti iwofamba uri koko indifamba ndiri kunoko handiti ndingati no hazvina kuipa zvadaro ndofunga ndakaramba ndifambira nyaya dzangu handiti ndiri mukufambira nyaya dzangu rimwe ramazuva ndakabva ndanotengesa foja ndobva ndatenga sipo chichichi ndobva ndaenda kumba ku21 inisira mwana sipo ndofunga ndakasvika time ndobva ndambotenderera nomwangu nditenderera nomwangu kwanga kuda kuti senkana nenge kuna 55 nditi handizosunga maendinotura bike pa22 akadanga kunditi komadi matatikira kumba kwenyu kukudoka kana manifunga tichafuka kumbezi kumwe chete mukanganwa itaimi ndomba kwenyu ndakati aiwa inani ndiri kutandara ndoenda kumba ndofamba ndofunga ndakabva ndasunga ndobva ndaya kumba akalamba nechunjani yazvoratidza kudaro ndofunga zvadaro ndakabva ndasumuka mwana akabva atanga kuchitera iye angaenda kumvura mwana akabva atanga kuchitera ndichimuti sara achiramba kusara handiti ndobva ndazodzoka rimwe zuva ndobva ndaonana natsano akanditi no tsano maita zvakanaka mainga munhu ndakati zvakanzika izvozvi zvakakoshera kuti munhu aende kumba kwake nenyaya yekuti nguva yagara mudzimai wenyu kuno yarebesa munenge makatotiremedza mutoo so mudzimai wenyu ngaaite kuti adzokere kumba kwake tichaigara pasitsano ava handiti saka zvatoda kuti tiite panapo ndezvokuti vamwe ava imi muzodzoka chi musi wefriday vamwe vanenge vaita se vauye friday yotakapatatireka ndimbomirai timisire ipapo iviwo mukadzi murume wako uri mudairi mombe wakapiwa yekuteta iri kupi iri kuchengetwa kumba kwani chikonzero rei usamude murume ina akanditora ndikabereka naye vana 2 yoti 3 neyoti nyenyembe yakava ndabereka naye vana ivavo ndibva atora mukadzi waakanotora kutengo atora mukadzi wake atinotora kutengo ndopa akanotora iye ndibva apomoka mukadzi wake ndibva anoroora
kwedu hakuna tsvagirei kuno pavana 3. Saka ndonye yakandirwadza kuti inini handisi chinhu kwaari, anotendera be ndakagara paari, bheta ndiende kumba kwedu ndiende unogara. Ndesaka ndakaenda kumba. Imimi maifanirwa kukomoka here kana kuti vabereki venyu ndovaifanirwa kurema mari mukwasha? Ndavatoona kuti wangu murume ndiaitotireka, saka anga asingabvise mari. Uyu akauyo ndiye kwangu akakosha, wazoti kuti azobvisirwa mari. Haana kupedza 2 months wanga atobvisira tsvagirei kuno nembona. Kwaini ndakabereka vana 3. Saka ndo zvakazokupa here kutengerwa line naKenneth? Pachakandipa kutengerwa line naKenneth, ava vakatora rangu line pa3 months dzavakarwara guru, ndairara ndiri 1. Vatama mumba mandairara vachirara nemukadzi wavo, vachirara nemukadzi mudiki pa3 months. Ndibva ndati ai chindipei line rangu ndebva adhevheta line rangu neraini rangu. Hama dzangu kuti dzinzwe ndiri kurwara dzaitanga kufonera ivo, vanenge vasipo ndenge ndiri 1. Saka ndopa ndingati ndipei mari nditenge line zvikanzi hazviiti. Ndibva ndatumira Kenneth ndimari yangu ini ndikati mari iyi unonditengerwa line renet 1. Ndopa akanotenga line renet 1. Ini handina kuziva kuti line rangu ndiye aregista, akangondipa rakadaro. Saka izvo handina kuzviziva zvangu. Saka ndipa line rangu ndopa ndakati izvo zvana mangirazi aitaura paline racho renyu amungati akazitaura paline rangu yezvo kana aindida sanga asadanidza akanzvekuya kumba kuzodiwo ndovaizosvikaga ndikunzoti ndivo vakadzitanga kutaura naye pafoni asina kutaura neni ndeno akataura neni aitaura kuti mukadzi wako ndakataura uyu anobvira akabvisa kana tsvagirei kuno kumba kwenyu? aiziva mubvunze yari naiwa unobvira wakabvisa kutsvagirei kuno kubva watora mukadzi uyu? Ndakaroora chandinoziva chokuti ndakabvisa mari yezvirere yese ndikapedza. Une here zvinyorwa zvauinazvo pamainyoro kana mari dzekuroora? Ya ndanga ndinazvo but ndakarasa. Apa zvinotegwa sei? Sadombo waina here? Ewo aripo. Aripo anoziva here akamboenda nemari here Sadombo? Akamboenda nemari. Anoza? Kamuchi yakauya mari chii chakauya nemukwasha wako chaukuzivawo? Mkwasha uyu mkwasha wangu kutaura kwevana pana vachitaura. Mkwasha uyu achitanga mwana uyu achitanga kunyora pana panyamakate pana akauya nemari yesanga yekubatira. Takati hazvina kuipa kuti munhu ane munhu wake. mari Akauya ne$100 yekubatira chete kuti mukadzi wangu musiye anyore form 4. Sindobva tagamuchira takati kuti anzadzivira kuchibvunzisisa vane munhu wake hapana kudii, hapana kuipa. pane iko here yakauya? Aiwa papasatasvika ikoko abhatira $100 yake ndokuchiuya mwana uyo ari pachikoro panapa ndokuchitiza mukadzi ndobva yaenda naye kupi kumba kwake. Satizive kuti mwana ari chikoro tikubvunza kuti akanyama kuti ndara mwana ari kwere kumba kana mwana kuno kwakuna ndikutogaya kuti mwana akaenda kupi akauya ikoko mwana kuno kwakuna ndokuchikonfema kuti ndeipi takati anyway munhu uyo akabhadhira mari yesange ndiakuziva kune chi munhu wake ndikuziva kune munhu wake ndibva tagara padhende patanyarara ndokuchiuya iye nemasungiro uyo azvitakura ndokuya nemasungiro ndokupa mbudzi 1 yamuchembere 1 mbudzi yekuti ndakazobhadhira masungiro. Akati amai vana venyu ngatitore mukwasha timuise mumusha nokuti mukwasha ndewani ndewedu ndokutagira mukwasha ndokuya mumusha ndokubhadhira tsvagire ndekubhadhira mbudzi yeye. Takati uyu mukwasha uyu kuti timuti chitangirapo kuti watiza mwana zvisina permission hazvichaita sei zvakabvisa sanzu sezvo munhu akabvisa sanzu hatikakureti nokuti munhu anenge aba ndibva tati mwana imhuri yavo yapamba iwo mukwasha chigara nemudzimai zvakanaka uyu ndivatora mukadzi ndibvaenda naye ndokuchizouya nembudzi tikati baba vanga chiri vapinya vasati vashaira kati baba ndibva tati uyu mukwasha kwa ndachingotangira pamberi kuita zvinhu zvake ndokuya nembudzi yake 1 nemasungiro ake. Masungiro ake haana kukwana pandikapanganza kuti akandisungisa ini nekuti ini ndakamudzinga kumba akauya kumba kwangu inini achidhimanda achiti
zvinhu zvangu inini ndiri kuzvida zvisi zvandakakupai. Ndipo ndakapinduka mwoyo wangu kuti amai vangu vakabereke munhu wekuti anouya zodhimanda zvinhu zvakabhadhara kune mwana wavo zvingaite here. Ndipo ndaona kuti aiwa zviite sha ndatichikumbira kuti musati mapedza kutaura nyaya dzenyu tikumbira kuti kusikuite papi panapa kana muchinge mazorongeka mozodzoka. Saka ndakazoshamisika mapi yangu aenda kunomhangara kwaSabhugongo. Ndikunomhangara kwendakati kwaGongo kwekwe manje kuti uyu achienda kwaGongo ndakati uyu aende kwaGongo nekuda kwokuti uyu akaroora panapa ndepano madzitezvara ake. Iwe uchigara panapa tione kuti uyu kana achinge azouya nemwoyo uno unyoro kuziya kuti ndakaroora munhu ndakabereka vana nemunhu uyu achauya pano nokuti pano ndepakadii paakaroora. Mari yakabhadhara asati ari pambudzi yacho yebaba yokuti isusu takaroora. Risti rake rakuti iye akarasa nhasi uno unyoro hwake hwese tinahwo pakati iye akabhadhara tinapo. Napo Tony torai kana mwaya napo Tony kunze gugu toya napo tipe list bariri. Akauya $100 nembudzi 1. Ndipana kati baba ndachikumbira kuti muri mukwasha muri mwana pana kuti isu tikuite tsvake manorongeka kumba kwenyu muzodzoka kuzoroora zvakanaka kana muchinge maruka mudzimai ndadina kuramba naye mudzimai aripo goro rakapera kuti achadaka. Aiwa zvavo vari tuizva hatikwanisa kuzvipinda nokuda kwokuti magariro avaita vari tu ndivanomaziva. Manyengetodzana vakaita pakubva pakutanga ndivo vanomadii ndivanomaziva. Saka ini changu ndechekuti haudza amai kuti ndikuda masungiro nezvinhu zvandakakupai zvandakabhadhara pamba penyu. Ndopandakangopinda chete ipapo kuti shamwari iyo zvizvo hazvikwanisiki ndikumbira kuti ubve move panapa. Hamusi kuona here kuti kuzosvikawo kutaura mashoko esaya munhu achisanangura histori yake pano inoratidza kuti ane nguva achiuya achinyengerera pasina mudzimai ucho ari kuuya kumba. Ndo zvinosvika kuti munhu asvipa kugumbuka muone sekudaro ndopakamutswa washa dzake. Alright, zvakanaka. Zvingaite here kuti baba achangamire makaroora pamapenyu? Munga zvingaite here kuti baba mungasvike pamba pamukaroora moti ndikuda zvinhu ndakakusiyira musina chamakaroora? Ndimi muri pamba. Mwana wenyu aroorwa nhasi atizira haana kuroora masungiro here akabvisa. Haana kana kumasungiro chana kana kupera. Akuda mashoma acho wayo akaendesa. Akuda mashoma acho akaendesa pavana vakabereka 3. Munditaurire mane mazumukarekwa zvakadii nemwana wenyu kumba kwenyu? Mwana uyu akabva kumba kwake muna Juni gore rakapera. Zvokuya zvodhimanda zvinhu zvake 2023. Hongu. Apa tamuna 2024. Hongu. Ndoti atova ne almost 13-14 months. Pese pakati pese anga asingauyi. Akazouya Juni gore rino, July gore rino achiti iye ndakuchida zvinhu zvandakakupai nemombe yandakateta mukadzi wangu ndakuchiida kuti idzoke pamba pangu. Ndopandakavabvunza takati tsano zvingaite here kuti munotora chinhu changu mochishandisa chinhu changu chofa motitaura kuti imi makuda chinhu chete tsano tokumbira kuti tsano kuti panapa ndipakapa kuti ini ndimudzinge payadhi pangu. Mashoko akamutaura mudzimai uyu sisonibakemambadzo pakutanga hanzvadzi yangu ndakaini nekuti uyu watore zvinhu zvako. Aiwa ndasingazvidzirira pamba pakana vari pamadhira wakataura. Aiwa uyu maigara naye ndini uyu achifonera mudzimai uyu obva ati watoreka nekake mombe kwako kuitira uyu watoreka mombe kako. Aiwa izvi zvazvawe ini ndipakatanga uyu kurwara ndingakuenda ndipekuti ndanzwa mwana wenyu achitaura kuti achada murume asi uyu ane mombe yanga yabvisa yekunoteta mukadzi ne$75 yaakabvisa yekuteta mudzimai kuti mudzimai adzoke kupi kumba. Zvino mudzimai wachona haana kuzouya saka mombe ichange iri yeyi kumusha kwenyu kwauswa. Alright baba changambiri ndinokumbira baba nda kuti inini ndizive kuti kana ini ndatora mota iyi ndaidhiraivha mota yeroera pamuta monditaurire kuti inini ndikatadza kugadzisa mota yamaroera endaroera inini pamuta. Ko uyu kana asina kugadzisa hunhu hwake kuti kana achiuya pamba anouya hunhu hwakatananga pakati pemukova ndopandomudii. Panapa nyarare mukwasha aifambira mukadzi wake akauya akateta kuti mimi musanate zvara maiwa nguva here yekutaura nemwana wenyu
kuti adzokere kumurume wake kana kuti maitomusimbisa kuti usadzokere kumurume nokuti hazvina kuwanawo zvakazvo. Mwana wedu tine shungu dzekuti adzokere kuna Tsana. Kana nanhasi bhipi munotokwira nokuti ndi kuchengeta chinhu chisiri changu inini. Chinhu chava chaTsana. Saka ndoda kuti Tsana Sadombo nyari. Sadombo sumuka. Vana masadombo vanogona vaka 3 4. Sadombo. Waenda. Masadombo babaika. Vambisa masadombo. Musabvise bvudzi vamira. Simbirei padhuze vashanzi vanaka. Sadombo kutanga ndiani? Baba. Imi makaita sadombo pachizvizvo makaenda nazvo pakwauswa. Ndakaenda kuisa kumba kwauswa. Patime yenyu makaita sadomba makaendawo nechii? Handinofunga dzatakaenda kwauswa pakutanga munoziya sevanhu dadanhatuvasikana. Apa udanatuvasikana takakaita sekutakutekisana. Takataita kakutekisana. Takangokwanisa kuzoisokera zvekare. Kuti vanhu zvavanoziva. Takakwanisa kuzoita zvekare nerimwe rezuva. Chizonobvisa tsvagirai kuno nembona nemakadita. Mari, chagirai kuno makabvisa mari? Ungaisa mari yatikaenda nayo nekudaro yese kuti tinoda tine makaenda $200. Ndopamunondo zvamunoziva wenyu? aiwa ndoka. Sadombo chitu makaenda nechii? Sadombo chitu isusu takaenda nemari $60. Yanga iri ichi? $60 pane $30 pandakanzwa $30 kupedzisa zvirwere zvamai vakaenda kuchi $20 vakati hamino zvakaita zvakuirankwashawamurekisa Maripo $20 imwe 10 yakanga iri kukumbira listi semunhu anga ati tapedza chireverera mukumbiro listi kuti goziva pangofamba napo vobva vati akwete isusu listi atipei vobva vatidzorera $10 yaya mudzimai wenyu anga angaripo kukusha kwapo kumba ikoko kwewo mudzimai wenyu anga ari kuti munguva yavo waita zvawaita Panguva ndaita zvandaita. anga ari Yaukaisa mari. kwamuri here kana anga ari kwaratidza Patakatanga kuti mari tsvagere kumudzimai kuti mami naye kwewewe avanga ri kukusha kwavo angaenda kusha kwako saka maitraya kuti zvinhu zvinake apa. yes Saka $60 zvive makaenda nayo. So ndanzwa pachitowa nyaya dzemombe pano. Anoziva nezvemombe ndiani? right panyaya yemombe ndizvokuti isusu patakabvisa mari iyi yakaripwa yenhambirikine yamai $30 yanga yasara yezvirevere zvavo vakatipa mudzimai wedu vatavaenda naye kumba then mudzimai akazorwara ruoko funga amai nemhuri yekwavo vakazovonga kuti tiendai munotora mwana wedu titese timbomurapisa kumusha ndobva atakura mwana wavo vaenda kunomurapisa kumusha kwavo then isusu tazoenda tichitera mudzimai wedu mudzimai wedu anaya zvinenge zvakaiti takuda takuda mudzimai wedu kanga hamungangotora kamudzimai wedu dzimusina kumuteta ndobva tatobuda panze vatataurira vanhu vatapurisa $75 right mazitezara vakati isusu hatingataure mudare renyuwo tisingambomwewo tingambomwawo vatapurisa $5 ndobva yaita chi $80 right ndokazonzi takanzwa kuti mimi mukuda kuburisa chi mombe yekuteta chi mudzimai wei iripo here kwasakati hungu mombe iripo zvakangatisuda chi chii chaitetwa pasekuti vaiteta mudzimai kuti mukwasha aiteta mudzimai wake asingekumbe mushure uno kunge amuroorera umwe mukadzi saka munotaura zvinhu zviviri zvakasiyana aiteta mudzimai kuti ndaroora mumukadzi kwete kuteta kuti zvokamumba aiteta mudzimai kuti soti mukadzi akaita
Sorry. Ndikukuteta semudzimai anga ati munofana kundibhadhara kutarika kwawakandiita saka ndokubvisa paakaita momba ndikuteta nokangasa mandikaita sori. Achifungidza kuti akamuteta ari uku kusinza akaenda uko anogona kuzodzoka kumba. Saka makaendesa munhu. Takaendesa. Hadzi here kana? Hadzi. Donza. Yakashanduka. Vakatipa mazuva anokwana kuita 4 days. Ivo vasare vachironga nemwana wavo. Vaivozita sei vozouya kwakungoriso October last year. Saka kubva ipapo mudzimai haana kuzita sei haana Zvakanaka iyi vana Sadogo. Vanomwe Sadogo kuti? Mukwasha zvikuratidza kuti wakatora mumwe mudzimai mukadzi wakaripo ndizvo wainaye pano mukadzi wako wada kuteta mudzimai wako makamawirana kumba ndakamhenge namuvimbisa tiri kumba ndichitora mudzimai ndichazokutsvagira mombe hatine puresha manje yekuti ini ndandaomesera ndakazosvika pakuzongozadzikisa bhozi vanga vanditi tikuda mombe hatikuda mombe muromo. Saka wakarwara neruoko iwe saka mukanzi mufambe nevabereki wenyu makabate chii? Handinombofamba nevabereki pekutanga ndakatanga kufamba ndega. Uchienda zvikanzi chii? Mukadzi auya? Angauya ipapo angadzokera futi kumba kwavo akomba. Saka mukadzi akauya ndakakuroya? Handizivi, handitomboziva kuti chii chakaitika. Wakazopora sei? Mene vanoita zvokudzura kwanza vakandidzura. Wadzurwa chii? Vaiti itsona. Ndobva ndatopora. Kwewo mudzimai wako paakarwara wanga usingamufambi naye sei kana kumutevera? Ndakafamba naye. Taimese mari kutaura kwaakanodzurwa vanhu vandonamata nawo ndaitoenda naye nemukadzi wacho mudiki tiri tese vanhu vavaifamba vari 2 tiri tese handina kwaakaenda ari 1 ndonga takafamba kuno kuviri chete kwatikafamba. Zvino mudzimai wako ari kutaura zvaari kutaura izvi kuti haachada kudzoka kumba? Ndinozvigamuchira because handina zvandingakwanisa kuzviita asi nichandangowira kudare chete ndechekuti zvinhu zvangu zvinyatsokubuda pachena chacho because panyaya yemombe yakazopedzisira yakunzi ndeyaamai mushure mekunge inini ndaenda ndichiti oright zvatadzika kudai somudzimai asi kudzoka kumba chindidzorerewo kuti mombe yacho because ndatadza kuwirirana naye kana kuti mombe muchiitora muisa kumari yekuroora ndopazvinganzi kuda kutonga mumusha medu ndaitowana vamaskini ipapo ende amaskini ndovaifamba vachiturikira nhau dzacho. Wanga wachida kuti mombe iite chii? Ndanga ndati mombe ingaichienda kumari yekuroora sezvo mudzimai aramba kudzoka mombe yombanga ukabvisa here? moyo wemai ndanga ndisati Weri donza rawakaendesa ndinge ndaida kupa mudzimai wangu ndowandaida kupa tadzira pandikaoneka kuti mwanangu ridzireende kumombe yomaika donza kuteta mudzimai wako isori yawakapa sori haichinjwe kuti iite imwe senemu sori uyu yebo yake ndeyekutambira yebo sori yebo hapati wanya kuti wakaura kuti wapfidza saka hauna kutadza wakagona asi nguva yawakazviita inongononga yakati rebei iwewe Tezvara mwana wenyu uyu mudzimai womunhu wamugara naye akutaura zvokuti haachada murume wake pachivanhu chedu isusu vanhu vanorambana nesheringi asi mudare ramambo hatirambanisi vanhu munodzokera kuita kwenyu uko moita pachivanhu chenyu kana zviro zvada mwana wenyu uyu mosunungura mukwasha uyu
chandisingazozive ndechekuti muchazode here roora pane mukwasha wenyu ndada kuti zvizive pano nokuti mwana wenyu ndiye ari kuratidza kuti ari kuramba murume. Uchangamire inini ndotaura kuti ina handivarambanisi. Chinhu chandaida pamukwasha wangu ndomuda, but chinhu chandaida pari chinhu ndaida kuti astraighten hunhu hwake chete. Achigume icho chimanje kuita manje kwasha wakoyu kutoya kuno kutopotera astraighteneka hunhu hwake watotwasanuka so anoda mukadzi wake kuti mukadzi ndiye ari kundiudza inini kuti haakuda murume ende iwewo ndopaukuzinzwira ipapa waifunga kuti kungochengeta chii Mukadzi womunhu. zvino mukadzi womunhu azvira aramba murume wake ari mumaoko menyu mhosva iri kwamuri futi. Dai uyu angoti handichada murume wangu achibva nekumba zvaititira naye hatichaziva kuti mashoko aya apakwa naana hainawa paita twakomana tikutenderera padhuze nehanzvadzi yenyu tusina kubvisa zvimwe zvinhu. Uyu ane vana nouyu vana vachatambudzika vakwana mumurume uyu auda zvazvino hanzvadzi yenyu saka pachada mumukwasha achada kubvisa kuti roora tada kuti tinzwisisane panapa kuri kuti uyu aenderera mberi zvaari kutaura maitirana chivanhu chenyu kumba wako mukwasha wenyu muchamusunungura kusvika papi noda kundinyora pabepa rangu muchamusungirira kusvika papi muchamusunungura kusvika papi. Inini Changamire ndifunga agona kuti tigone kuyanana muripo. Musipo tasingakwanisi kuyanana. Musipo apa pamwe tasingade kumuona. Noda kuti zvakatanga kutiratidza makala akatanga kutiratidza panguva yekuti ari kuyazoyanana nemudzimai wake. Zvakaoma kuti ini ndaroora pamba penyu. Ndoya inini ndakapfeka bhachi. Atibvise bhutsi ndataura kuti pamwe pana patobvisa bhutsi. Ndomira pamusoro mukwapo mudzimai wake uyu. Pamba anogara nagogo vari kwavo. Tikati space yakati rebembi chana. Anditi yekuti gogo anenge ari pakati pedu. Tiri tagara zvakata seuko. Ndachapa point yako chai. Pana ngo akagara zvakata seuko. But mabedu uyu anouya pamba pa mubvunzo wamambo. Zvanzi ndichamusunungura zvakadii kwasha wenyu kana kumusungirira zvakadii panyaya dzeroora ndizvandangonzwa chinapanaa. Alright. Isusu kusunungura kwatomuita toda madziri dzeroora. Hapana chimwe chatingakwanisa kumusunungura ndotapa zvakadii apa uda mari. Atori maungwa kutaura kana iye unotaura pakatogara tsano vachiuya ndakaudza kuti tsano wakatipa mutoro wakatotipa mari yamuri kuda kukwata takabvunzana mari yekuti mari yekuroora unoti haana kuroora. Mwana wenyu akaziva nomwe murume achiroora pamwedzi makore agara kare dai chida izvozvo katinge takatozviona kudhara but isi toda kuti uyu adzokere pamba pake nokuda kuti pamba pake ka patone mhuri itoriipo saka zvava kutoita pakautoita mahumbwa mukuda mari yekuroora kukwasha ngakunyorwa mupepa uku muLC4 mukuda mari yekuroora mukadai mai makarongeka muine lisi haisisi totoda 1000 yekutoti azive kuti apedza kuroora 1000 muri kuida uyu mwana wenyu minayo pakwenyu yovarambana. Aiwa apa tingataura here kuti mubvunzeka mwana wenyu munaya murume wachade tisati kutaura zvese kwese kuvotori kubvunza mubvunzo answer my question ndati murume hauchada here maka yei saka kuti ana baba urega vachajawo pfuma here baba nga vachajipfuma yevana mana kabereka vachajipfuma anorega zvasungana naye asikuta zvekubereka asikuta zvekubereka isati kutaura zvekubereka kuudza kuti kudzachiipeakatokwira ndati ninini murume ndiwako andisini ndakamutsvaga nana kutsvaga munhu iwo ndiwakatsvaga munhu ndakamutsvaga batininazi pfuma munoita noti yari ndakabereka aiwa hazvigoni hazvikwanisika ana akati zvaona kuti mwana wako ane kamwe kapfunda mutama mukati
unoenda kumba mogara pasi pachivanhu chedu yako yakanaka ukaifarira iyoyo uri murume. Iwo musikana enda kumba unotaurwa nawo nanatete nanabhuti. Iwo mukwasha enda unotsvagawo zvishoma umbonokanda mukwasha mukuya apere kudyiwa ndizvo. Haupedzi kuroora zuva rimwe chete. Usaende wega. Iko zvino zvichituma munyai wako kana una sekuru kana una tete. Sezvo unombonwa do? Haunu. Unoita chii? Gumbo. Gumbo ndo majira panzi. Unovava here gumbo iri. Yanovava. Saka usaende pamba pana tezvara uchipopota kana kutaura nezviri padenga uri mukwasha. Toda kukubatsirawo sababa. Tuma vamwe vanhu vakumiririre. Uri kuona karite yemukadzi wako kuti haina kutimirira zvakanaka. Asi vana tezvara unokubetsera. Uenda navo, unotaura navo, kana ivo ndivanogona kuudza mwana wavo kuti dzokera kumba kumurume wako. Ivava vane kodzero iyoyo. Sezvo wabuda muno mudare uchitaura kuti mukadzi unomuda mukadzi wako? Okay? Zvotaka nazo mukwasha unomuda? Tikwasha kutotomuda singaite but ukarekche hunhu waanobva pamba pake. Mukwasha handana na pressure kana kuti akaboti kutseki kana kuti vati hunhu. Okutano pamba panomira pangotoka kunetsa nemukadzi waitodzera mumaya mako. Gogo mwana mudi mwana wakura. Vanongotasa makoda anogona kumuro. Saka mukubuda mukwasha wenyu. Mukwasha ndomuda. Zvakanaka. Saka achienda munogadzisa munhu wenyu mukwasha. Musapopote pamba paidzi. Tsvaga ana tezvara ana sadongo vako kubatsira. Tofambisa zvakanaka. Ndinokuenda kuomesera mukwasha wenyu kana auye ane tsika. Ane hunhu. Mupe mukadzi wake musarame muno makagara nemidziyo wake nepropati yake. Ndazvo zvachinzi chakamirika. Ndazvinzi zvaigona. Ipapa pavakadai. Ndogona kuti papa tini pamwe achida kuona amai vavo. Muudze. Ndinotaura munhu wese achinzwa. Ndinotaura ipapa pakati ndinotopedza. Asi kurabhoya ava ndotoda kuti vauye nemaruko. Kotokuya vari maoko vachiuya nenhau pamba pamwe ndepekuroora. Hapasi penyaya. Pamba pangu pandouya nemari ndotambira mari handitambire nyaya. Ndiyazivawo wamuina wako kana mukoma wako. Chigasanai zvakanaka. Newo mudzimai enda uregere murume wako. Wakatetwa, wakatambira mombe. Itai kuti muende kumba mugarisane zvakanaka. Nemudzimai wacho aripo mudiki iyeye. Iwewe wowo mudzimai mukuru ane tsika nehunhu. Iwo mwana wangu uratidzawo tsika nehunhu. Kwatakabva kune tsika nehunhu. Usaramba uchinemedzerwa natezvara. Kana kuri kuti uri kutadza kutaura ndiwe, ndakuudza zano. Tuma munhu oenda usipo. Iwe wokupedzana nemunhu iyeye. Usipo. Iyo ndodzoka akakatakura mashoko. Atataura baba vataura. Kutaura but inini makuti. Andina mfano ndikambotuka wakutoenda kuseri mwanangu. Tezvara vataura zvavataura pano. Zviri nani dai nandiriwo mukwasha. Ndai ndazvinzwa baba. Nokuti wakataka kuti tivhure rimwe chapter yekuti haunobvira watuka. Yauti watuka. Kana vakukiretera nyaya utori mukwasha. Chandaimboda kuti ungoita iwe ndakupa zano chirega kuenda. Chituma vanyai vako vandaona vaviri avo ndokuitira dare rako rese. Mudzimai adzoke uyu. Ipapo vanotezvara vabva zoti wazvininipisa. Havasida kukuona iwe, vati vanoda mari, havada iwewe. Vada mari. Saka kunosiyana, kunoora kunosiyana. Kwakaroora, vada mari. Havada iwewe.
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani.